Haleluya, hama dzinodekana. Munguva yekupererwa, munguva yekugumirwa, munguva yekunetseka nekuomerwa, Mwari ngavakumutsire vabatsiri. Vabatsiri vausingatarisire, vausingatombonyumwe kuti Mwari vanogona kukumutsira. But munguva imwe chete iyoyo, usarege kunzwa Mwari. Elijah ari munguva yekuomerwa, Israeri maita nzara, vanhu vari kutotambura, but Mwari vanotaura naElijah kureva kuti munguva yekuomerwa hazvina kutadzisa Elijah kunzwa Mwari. Munguva yekupererwa, munguva yekugumirwa, ngazvisakutadzise kunzwa Mwari. Mwari vanoti kuna Elijah, enda kurwizi kurukova rweKerith, nekuti ndarayira makunguo kuti akuigire chokudya, nyama nechingwa panguva yaakatarirwa. Ndinoda kuti Mwari vakumutsire vabatsiri vausingafungire, vausingatarisire, vausingatombonyumwe kuti ndivo vachakuyambutsa. Mwari ngaakumutsire makunguo. Kana ndiri kuti makunguo ndikureva vanhu vausinganyumwe, makunguo idzi hadzizi shamwari dzako, hautori naukama nawo. Elijah anga asina ukama nemakunguo, anga asina nhaurirano yaaita namakunguo, anga asina ushamwari yaaita namakunguo. Ende usakanga kuti makunguo ishiri yakaomera yekuti kana ikabata chingwa hairegedze, kana ikabata mazai hairegedze. But makunguo akapiwa order naMwari kuti aendesere Elijah panguva yakafanira, amuendesere chingwa, amuendesere nenyama panguva yakafanira. Mwari ngaakumutsire vabatsiri vausingambofungire. Achangokufonera kuti ndichabhadharira vana vako school fees, achangokufonera agokutextira kuti visa rauri kuda ndini ndichakubhadharira, achangokufonera agokutextira kuti nyaya dzako dzoda kuti dzigadziriswe, inini ndinchadzigadzirisa. Vanhu vachatumwa naMwari mukati meupenyu hwako. Hausi kutombofungira kuti ndo vachakubatsira, hausi kutombonyumwa kuti ndo vachatumwa naMwari. Pamwaka uno Mwari ngaakumutsire vabatsiri vakafanira. God bless you.